tabatikana zvikuru nekufa kwaSoldier Love and zvinhu zvatanga tisina kutarisira kuti zvinoitika. Tinochema nemhuri yekwaMusaka kuti tatorerwa gamba redu ratanga tichifungira kuti ndiro richasimudzira Mbare yedu and Zimbabwe as a whole. Saka taona nemamiriro ane akaita vanhu panapa, vanhu vachema Sauro. Tinokurudzirana kune hama neshamwari kuti tarasikirwa tose, ngatichemei tiine tariro, ndonzira yedu tese, inguva nemisi asi inenge yakwana. Asi mafira waita Sauro anotirwadza nekuti ndimi vechidiki, ndimi vechidiki vacho vatachasa kuti ndimi change muchitora part munyika kudai. Tinoda kutenda hurumende yedu na President Idi Mnangagwa nokutipa remekedzo rwegamba kwavakaita. Chinhu chakakosha zvikuru. Mwada kutarisa pamakore ese ari panapa akapiwa maremekedzo egamba ndiye mwana mudiki 31 years. Zvichiratidza izvozvo kuti akabata mabasa akasimba, akabata basa rekusimudzira nyika, akabata zvekubata mageto youth ese. Ndofunga mukuona maunganiro akaita pano inyaya yekuti aimba mukomana uyu, achiimba zvinoitika, achiimba zvinowanika mumagariro, achiimba zvinofambirana nenyika. Tinoti Sauro zorora mugare, tarwadziwa zvikuru. Ndakamira Samia weHarare pano tavachizoisa maruva pakwapa. Tinoti Sauro zorora mugare, tichasangana kumberiko kana Mwari achida, wonotigadzirirawo nzira kumberiko. Ndichiti kumageto youth torai nzira dzakanga dzina Sauro dzekudzidzisa vana kuburikidza nekuimba, zvekutevedzera zvinodiwa mukugara kwedu. Ndofunga maona neruremekedzo rwapiwa Sauro rweprovincial hero nehurumende kuratidza kuti akanga ine chekuita munyika muno, akanga ine chekuita nekudzidzisa mageto youth. Saka kumageto youth tikuti ngatibate mabasa akanaka kuti tose tizova tinoremekedzwa pachinge tasvika panguva yakadai. Ndinoti Sauro zorora murugare, Sauro famba zvakanaka. Tachema nokurasikirwa kwataitwa newe. Waenda uchiri mudiki, waenda tisina kumbobvira takatarisira, and wakasiya waimba chimbo chako chakasati chabuda, chimbo chatibata zvakanyanya mukurarama kwedu, uchiimba maererano noupenyu hwako. Saka tachema zvikuru, toti Sauro zorora murugare. Noukama hama neshamwari ngatichemei tiine tariro, tarasikirwa tese senyika. Ndofunga mukuona mumiro unenge wakaita vanhu kuti vanhu vauya vakawanda kuri kuchema Sauro. Tinoti naiwa yangu haisina akawanda ekutaura, famba murugare Soldier Love. Tinotenda zvikuru, tichitenda nehurumende yakupa remekedzo regamba, gamba diki 31 years. Ndofunga ndiye mudiki pamagamba ese ari pana. Tatenda zvedu.